Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Masikati ano tichataura nezvemafambiro etariro. VaHebhuri 6 ndima yechi13. Mwari pavakapikira Abhurahamu, vakapika naiye omene nokuti akanga asina mukuru kwaari waangapike naye. Mwari aisafanira kupika akabata mabhaibheri hobho. Akaringa-ringa akafunga zvakanaka, akati hapana chikuru kupfuura ini, saka ndichangopikira pane zvangu nokuti ndizvo chaitika. Ndichiti, chikomborero, zviro kwazvo ndichakukomborera, nokuwanza ndichakuwanzira. Iko zvino Mwari akazvipikira pache zvake kuti achakukomborera nokukuwedzera. Kune munhu wese ari muno Mwari ati ndichakuropafadzai uye ndichakuwedzerai. Unoziva kuwedzera kunoitika zvakanyanya kupfuura kuisa. Mwari havana kungoti ini ndichakuwedzera, vakati ndichakuwanzira. Izvi zvinobva zvawedzera kunakidza kwezvinhu nekukasika uye zvakaitika kuti iye Abhurahama akamirira kwenguva refu nokutsungirira. Munhu wese itatsungirira nemwoyo murefu. Iti wakamirira kwenguva akatsungirira nemwoyo murefu. Ngatimboitai zvekare tive nechokwadi wazvibata. Akamirira kwenguva refu uye akatsungirira. Munoziva isu tinogara nhaka yezviziviso zvaMwari, kwete chete nekutenda asi nekutenda netsungirira. Unoziva kumirira ndechimwe chezvatoita, uye kana usingazive kumirira zvakanaka uchava munhu asingafari. Unofanira kutiza kunakidzwa nerwendo, kwete kutsungirira nerwendo, asi nakidzwa nerwendo. Unoziva tese tinoshuva kuti tive patiri izvezvi. Tidzokere pakutanga kuti tizive zvatinoziva izvezvi. Ndinoshuva dai ndakazviziva kutanga-tanga zvose zvandikuziva izvezvi, nekuti ndingadai ndakanakidzwa nerwendo rwangu zvakanyanya. Dai ndakaziva, ndakazoibatisisa nyaya yacho makore 50 apfuura. Asi tariro yangu iko zvino ndeyekuti ndibatsire imi mose kubva munhamo nematambudziko andakasangana nawo, nekungotaura ndichiti hatisi kuzomboita kuti Mwari aite zvinhu nekukasika zviri zvenguva yacho iyoyo. Mwari anoziva nguva chaiyo yakakodzera yako neni kuti tive zvatinofunga kuti tinoda. Iye anoziva kuti zvimwe zvinhu zvatinoda hazvisiri izvo zvatiri kuda, asi tinofunga ndizvo zvatiri kuda. Saka haatipe izvozvo kusvikira taziva kuti isu tinoda izvo zvaanoda, kwete zvatinofunga kuti tinoda kwete, handisi kutaura izvozvo zvekare, handifunge ndikazvigona. Unoziva ini ndinoda chaizvo tunzwisei zvinasi tinotaura pamusoro pekushingirira nekutsungirira nekumirira, asi tinozviziva here kuti chikamu chazvo haungambozvitize. Uye zvandiri kukumbira kuti uite nhasi, kuva nepfungwa nyowani yekuti ndichanakidzwa nazvo. Iye unoziva kwatiri kuenda. Tinofunga kuti ndicho chakanyanya kukosha, asi hazvisi izvo. Iwe unoziva rwendo rwacho ndo rwakanyanya kukosha kupfuura kwatiri kuenda. Unozviziva here? Maitiro atinoita rwendo. Uye nekudaro Abhurahamu akamirira nekutsungirira. Akaziva uye akawana mukuzvarwa kwaIsaka rubatsiro rwechichauya, uye zvaakanga avimbiswa naMwari. Ndima 18. Izvi zvakaitika nekuda kwezvinhu zviviri zvisingachinjike, zvipikirwa chake nemhiko. Pazviri hazvibvire kuti Mwari vamboratidza nhema kana kuti nyengera. Mwari havagone. Zvinotaurwa naMwari zvinofanira kuitika, hapana chimwe chinogona kuitika, zvofanira kuitika. Chinhu chega chinozvimisa ndechekuti tinenge tamira kutenda.
tobva tatyora simba rayo, asi Mwari haangosiye uye haamboregi. Isu takatizira kwaari. Tinogona kuva nesimba rinogara nekukurudzira kwakasimba kubata uye kubatisisa tariro yatakapirwa. Isu iko zvino isu tine tariro iyi yakasimba uye yakasimba nemweya. Uye haigoni kutsvedza. Uye haigoni kuputsikira pasi. Apa ndipo chaipo. Ani nani iti ini ndiri chero ani. Kubuda kunze kwazviri. Iko zvino chikamu chekubuda. Zvakakosha. Ndafunga ndaizokudza chimwe chinhu chinonakidza. Isu tinotsamira zvakanyanya pamanzuro uye tinogara chida kuziva zviri kuitika. Kana ichiti iyo tariro ihoko remweya wedu, unoziva mhepo yako haizi mweya wako. Mweya wako hauzi muviri wako. Mweya wako icho chemukati chako chinomira pakati pemweya wako nemuviri wako. Mweya wako haukudze chinhu nezvaMwari, asi unokudza zvese nezvako. Mweya wako ipfungwa, kuda kwako uye nezvaunonzwa. Mweya wako, mweya wangu, unotiudza zvatiri kuda, zvatinofunga nezvatinonzwa. Hautiudze chero chinhu chaMwari. Kana uchida kuziva nezvaMwari, unofanira kupinda pakadzika kupfuura mweya wako. Uye zvinosuruvarisa, ruzhinji rwevanhu vakawanda havafe vakabuda mumweya wekurarama mugwenga, kunyatsotanga kufamba mumweya. Unoziva here kuti tinorega sei pfungwa dzedu, kuda kwedu nemanzuro edu omhanyisa upenyu hwedu? Handei chimbozvifunga. Tinorarama sei nezvinhu zvatinoda, zvatinofunga uye zvatinonzwa? Manheru apfuura. Pandakagara ipapo chaipo pandinogara, ndakamirira kuuya papurupiti. Rukudze rwaive rwakanaka uye ndaiziva kuti tave kusvika pedyo kwekupera kwerukudzo ne. Hapana chinhu chero chandainzwa. Kubva kuna Mwari ndakanga ndisina kana zano rekuti ndanga ndichiitei. Handina kunzwa kunyanya kuzodzwa, ndanga ndichingoti zvakanaka Mwari. Munoziva ndakanzwa Mwari achiti, ndiri mukati mako, ndiri pano. Munoziva pandakafamba kubva ipapo kuenda kumusoro uko, ndasina kana zivo rezvandichaita. Ndizvo zvinorehwa nekutenda vanhu. Ini ndanga ndisina zano. Saka pandakabuda imomo, munoona vamwe venyu havasi kunyatsoona simba raMwari muupenyu hwenyu nekuti wakamirira kunzwa hausati wabuda. Mwari ari kuda kuti iwe ubve uchitenda kuti uchasangana newe kwaunenge uripo. Uye ndinoda kukudza chimwe chinhu ichi. Ndicho chimwe chinhu chezvinhu zvakakosha zvandinoda kukudza nhasi. Uye ndisina kuronga kuti chikoshe, ndinoziva mumwoyo wangu kuti izvi zvakakosha kuti vamwe venyu vanzwe. Tariro ndizvo zvinoita kuti tibude. Ndiyo hambori yemweya wedu. Kubuda ikoko ndicho chinhu chinoisa zvipikiro zvaMwari kuti zviite muupenyu hwako. Handisi kupa zano rekuti tive vanopenga kana mapenzi, asi unoziva ndinoda kuve ndichita ngendopenga pane kufa. Kuchitonhora usangoita chero chinhu uye usamboedza chero chinhu kana kuchitsvaga. Mwari zvaari kutaura kwandiri. Unoziva unonamata neizvo zvaunotenda Mwari anoda kuti uite. Unoita zvaunogona, asi unofanira kubuda kuti uwane. Ini handina imwe nguva mumakore ese andanga ndichizviita izvi, handisati kana imwe nguva kana kamwe chete kuva Mwari paakambondikanganisira. Hapana kana imwe nguva, kwete. Pana dzimwe nguva pandinongonzwa zvinhu, asi nezuro manheru ranga risiri zuva racho, uyezve unoona Mwari akazviratidza nekudzokera. Asi ndaida kuti uzive kuti handina chandakanzwa. Zvakatondityisa kuti ndainzwa sei zvishoma. Zvakanaka Mwari. Kutaura zviuru 25 varutarisira kushamisa kwaMwari.
ndiri kungonzwa zvandinongonzwa mazuva ese. Ndinoda kuti uzive kuti zviri mukubuda. Ndinotenda kuti ino kamuri izere zvakawanda, zvakakwana nezvinogoneka. Ndinoreva ndiri kukuudza, ino nzvimbo izere nemikana. Mwari havana kuunza pano kuti uve nenguva yakanaka, kunyange Mwari vachizvikwanisa kuzviita. Anoda kuti isu tive nenguva yakanaka uye achiita zvinhu zvekuti tizorore. Uye zvimwe zvinhu kune vamwe vanhu ndozvazviri. Asi ndinotenda kuti Mwari vaunza vamwe vako pano kunyatso kukutsamwisa. Kutanga kuti ubude. Zvinogona kunge zviri zvinhu zvidiki, chingave chinhu chakakura. Asi Mwari anoda kuti urarame upenyu hunonakidza. Kwaanoratidza mupenyu hwako, zvaunogona kungotsaura kana zvaitwa kuti zvakanaka. Ndinoziva zvainakidza nesuro usiku pakapera Shona nokuti ndakaita zana vanhu vati kwandiri zvaishamisa. Uye chinhu chacho hapana mumwe wedu ainyatsoziva kuti chii chaizvo chakaitika. Ndinoreva kuti isu tinongoziva izvo zvaishamisa. Uye Mwari anoda kuti upenyu hwako uve zvaizvozvo. Ndati Mwari ari kuda upenyu hwako kuti uve zvaizvozvo. Ichi chinzvimbo chemweya, ini ndinofunga zvakakosha kusunungura izvi zvishoma. Ngatirege kungotarisa seizvi. Ehe, ndiye anoteya mweya wangu. Zvinoreve izvozvo. Saka pano isu tinoziva kuti chipingo chii. Kana iwe uchida kuti chikepe chigare panzvimbo imwe mumvura, unodonhedza simbi. Nekuti kana usingaite zvinogona kuyeredzwa. Asi panodonhedza chipingo, kunyange inogona kufamba shoma neshoma munzira dzose. Inogona kungoenda zvakadaro. Uye saka zvimwe unogona kuziva iwe unoedza kuti dai waenda nenzira iyi shoma shoma. Haisvike kure. Uye Mwari vakatipa tariro sechipingo chemweya wedu. Zvinoreva izvo. Zvinoreva kuti kana ndawana vimbiso naMwari uye ndichitenda, pfungwa dzangu dzinotenderera nokuti ndakaneta uye ndatambura uye ndamirira nguva refu. Uye pfungwa dzangu dzoti hausi kuzombozviwana, hazvisi zvako. Munhu wese anokomborerwa, asi iwe haukomborerwa. Unogona kurega kana ukanda mapfumo pasi. Mirira izvo. Uyo Mwari watariro zvakare achindidhonza kumashure, achiti kwete, izvi ndezvako. Kana usazotore zvakanaka wobva wati handichakwanisa kuenderera mberi, handichakwanisa kuenderera mberi, ini ndakashatirwa uye Okay. Ona tariro. Kana une tariro, mweya wako unogona kubuda panze kunzokotenderera zvishoma. Asi hazvisi kuenda kure zvakanyanya nekuti watokanda chisungo chetariro muupenyu hwako. Hongu, iwe tine kuzvidya kushoma. Ndinoreva wangu watora nzira mbiri mangwanani pandatanga kumuka uye ndikati ndatonzwa vanhu vachiti koinini. Zvasinganzwike, asi kumashure uko asi nini. Kana zvapera koinini. Kondichaita sei? Mira shoma. Pfungwa dzangu dzakaedza kubvisa nguva zhinji uye unobva waziva mukomana uchazongo aska. Ini handidi uye handifunge uye handinzwe uye handidi uye kuda kwenyu ngakuitwe Mwari, kwete kwangu. Pana ari kunzwisisa here zvandiri kuedza kutaura kwauri masikati ano?
ndanga ndichida kuti uone zvandinotenda chichireva kuti handigone kunzwisisana neizvi zvekunamata zvine mutsindo zvakatsiga magwaro emhando atinopanana nevamwe isu. Munhu wese oenda kumba oti zvanga zvakanaka, asi hapana munhu anoziva zvazvaireva. Saka izvi ndizvo zvazvinoreva chakutumirai mese kumba nejoko retariro, nezvako nezve mweya wako wakasungirirwa pachipingo chetariro. Saka kana zvinhu zvatanga kurova pasi apa nokunyangara pamusoro apo, unogona kungaita zvakadaro, unogona kuva nemaminitsi mashanu ekurashika asi Mwari vanokudzosa. Amen. Genesis 15:1 kusvika 6. Pashure pezvinhu izvi izwi raIshe rakasvika kuna Abhurahama muchiratidzo vachiti, usatya Abhurahamu, ndiri mudziviri nenhoo yako, uye mubayiro wako uchakauya wakakura kwazvo. Tora izvi pachako uye Abhurahamu akati, zvatinotaura zvakawanda. O Mwari, hamusati mandipa ichi uye hamusati mandipa icho. Akandipa paari, akati mandipa. Wakandipei? Ndiri kuenda kubva pasi rino ndisina mwana, uye ndiani achava muridzi wemugari wenhaka imba yangu? Ndiye mushandi wangu Elizia weDhamascus. Abhurahama akaenderera. Tarisa, hamuna kundipa mwana, uye muranda akaberekwa mumba mangu ndiye achava mugari wenhaka. Mwari, handina vana. Ndanga ndichifunga kuti munoziva ndinoda vana, handina vana. Ndanga ndisina vana, zvino zvandashanda nesimba upenyu hwangu hwese, uye zvose zvandaishandira ndakupa uyu mushandi wanondishandira. Zvakanaka Mwari, kana muchida kuzondikomborera, ndichava nekuwedzera kwakawanda kunoshamisa zvikuru muupenyu hwangu. Ko Mwari, zviripi wakandiitirei? Ndima 4. Ipapo shoko raMwari rakasvika kwaari rikati, murume uyu haangavi mudyi wenhaka yako, asi uyu achabuda mumuviri wako mudyi wenhaka yako. Akamubudisa panze petende pamwenje wemwedzi, akati, zvino tarira kudenga uverenge nyeredzi, kana uchigona kudziverenga, ndizvo zvichaita vana vako. Saka tese tine tende redu. Isu tinoshandisa nguva yakawandisa mutende ino. Kana tikasabuda panze kunoona chimwe chinhu zvinobva zvaita sekuti hoi hongu, zvivimbiso zvangu zvaMwari zvichauya kuno. Chandinoona chete indiro nemidziyo yakasviba. Murume wandakawana naye ane zidumbu zihombe, akudonha bvudzi. Ndaneta nechinhu ichi, ndaneta nechinhu icho. Hatina kana mari, mota nyowani yakafa, uyezve ndiri kuedza kutenda kuzvivimbiso zvaMwari hazvichambozoitika kwandiri, uye Mwari anoti buda mukati metende iyo. Wow! Zvichida pamwe pane tariro kwandiri shure kwazvose. Munoziva zvamaita here vhiki rino? Zvakatinakira. Mabuda mukati metende renyu. Mabuda mukati metende renyu vhiki rino, uye wakatarisa kudenga, uye uri kunzwa nyaya dzinoshamisa, uye uri kunzwa kuparidza kwakanaka, uye uri kunamatira Mwari, uye iwe uine vamwe vanhu vakazodzwa vanoshamisa. Iye ndoda kuudza, unofanira kungwarira nezvekupedza nguva yakawandisa mutende rako wakatarisana nezvimhingamupini nematambudziko ako, nekuti kana ukadaro uchashayiwa tariro, wozotadza kuva nekutenda kuti Mwari vachakuitira izvi. Regai ndikuudze ndichiti, kana uine kumba kwekuti iwe wega ndiwe wega wakaponeswa kuna Mwari, unofanira kuone kuti une shamwari dzakapoterwa naMwari munyaradzi, dzinogona kukurudzira nekukusimudzira. Nyatsoita kuti unotora nguva yekuwadzana navo vanhu vako. Mukundinzwa here? Usangotarisa chirongwa changu apo neapo paunoita kuti uwane kunzwisisa kwazviri. Unomuka woita chinhu ichocho zuva rega rega. Iwe unowana icho chikafu chamweya icho chaunoda kuti uwane zuva iroro. Kwete yangu chete, asi chero zvake waunofarira. Iwe unopinda umomo mushoko iroro wobuda kunze kwetende iroro. Unogona kutaisa mabhiri kwenguva refu zvokuti anotokupengesa. Ndinozvida izvo. Ndakaverenga zvekwemakore ndisingazive zvorevei. Akauya kunze kwetende rake. Wow. Zvakanaka Mwari muhombe kwazvo. Zvimwe anogona kundiitira ini. Varoma 4:18.
Abrahama sesu murume aida chimwe chinhu. Akatsungirira, akamirira kwenguva refu. Panga ari ipapo aifanira kubuda panze kuti awane chiratidzo chitsva. Pana Abrahama chikonzero chake chekusava netariro chaiva akatenda pakutenda. Vangani venyu vasina kana chikonzero zvachose pachezvavo kuti urambe uine tariro, ndinoreva kuti zvese zvaunotarisa hapana zvakadai. Hakuna zvakadaro. Mwari vakubuditsa mutendero ako kupera kwevhiki rino. Ndiri kuti kwauri iwe hausi kufanira kunge une chikonzero chetariro, nokuti tariro yedu haisi pamusoro pechikonzero. Zvakavakirwa Mwari wetariro. Amen. Wakatenda netariro pasina tariro, wakatenda netariro pasina tariro kuti ave baba vemarudzi mazhinji sezvaakanga avimbiswa. Haana kuneta pakutenda. Pakafunga kusasimba kwemuviri wake, unofanira kunzwisisa kuti akanga ane makore mangani neye mukadzi wake, uye hapana chakashanda chaicho. Ndikungokuudza, angadai akangogara tende rake, pamwe vaive negirazi mutendero, handizive. Uye unoziva, anotarisa kuna Sera, ochitarisa kana iye ari kuedza kutenda kuti achazoita mwana rimwe zuva obva afunga azvii. Ndinoreva zvose zvandinoona pauri ndezvongochembera, hapana zvinoitika pano. Uda mutende iroro, otarisa mudenga. Ndotenda kuti ini ndinogona kuita chero chandinokuudza kuti ndichachiita. Ukatarisa mamiriro ako panguva yakareba unenge uri patambudziko. Ukazvitarisa kwenguva refu uri padambudziko. Ukatarisa zvakaipa zvako zvakanyanya uri mudambudziko. Kutarisa kure kune zvese zvinokanganisa. Kuna Jesu, anova munyori nemupedzisi wekutenda kwedu. Ndakasinga sezvandaive ndichiita usiku hwapfuura, asi Mwari aiziva. Ndikabuda pairi uye Mwari akasimuka. Uye ndo mararamiro andiri kuita kwemakore 35 apfuura. Unogona kuita zvimwe chetewo. Uye handizive zviri sei kuva Joyce Meyer. Hapana zvazvakasiyana kuva Susie Jones kana kuva John Brown kana ani zvake. Tingori vanhu sewe iwewe. Mwari anongotishandisa. Achaita zvakafanana kwauri. Chese chikonzero chevanhu tariro isisipo. Akakwanisa kuvimba nokutenda. Abrahama haana kushaya hanya nemamiriro ake. Akawaona, aiziva kukura kwake, aiziva kuti Sara aiva akakura sei, aiziva kuti zvaitirwa naMwari zvainge zvisingaite. Ndinofunga akarangarira zvimwe zvezvinhu zvinoshamisa Mwari zvaakambomuitira kare. Pamwe Abrahamu sesu akasarudza kuti achangova musungwa wetariro. Na. Ndichangoita zvekuseka netariro yangu. Handina basa kuti hazvina musoro kuva netariro. Ndichangoita tariro. Uye ndichatenda, uye ndichavimba, uye ndiri kuzosimba pazvisimbiso zvaMwari. Munoona, iwe hauzive zvaunokwanisa kuita nevamwe venyu. Hamuzombofi makaziva kana musiri kunditera masikano moti ndichabuda kunze ndichatsvaga. Oko kana ndikakanganisa. Zvakanaka hazove magumi enyika. Kana ndikarasikirwa naMwari achakuwana. Zvakakosha kuti unzwisise mweya wako uye kuti unoshanda sei. Rega nditaurezve kuti vanhu vazhinji kwazvo vanogara mumweya, mupfungwa, kuda, manzwiro acho. Ndaigona kudzidzisa izvi makore anotevera, asi vanhu vachazoramba vachizvida. Ndinofunga, ndoda, ndonzwa. Ini ndinofunga, ndinoda, ndinonzwa. Ingoteerera vanhu nguva dzose pavanokudza zvavanofunga. Uye ndinofunga, rega ndikudze zvanofunga. Uye ndinoda, Mwari ndinoda, ini ndinonzwa, Mwari ndinonzwa. Anongoda kunzwa tichiti Mwari kuda kwenu ngakuitwe. Zvino, handidi kuita ukasha, nozeya kana kutsuka, handidi kurwadza manzuro evanhu, asi izvo hazvina basa zvacho zvatinofunga.
Ndinoreva kuti hazvina kana basa. Zvinotaurwa neshoko raMwari zvine basa kwete zvatinofunga. Tinofanira kudzidza kusafunga zvimwe zvinhu. Isu tinofunga nezvezvinhu zvakawandisa. Rega kuzvibvunza iwe kuti unonzwa sei zvaunofunga uye zvaunoda. Dzidza kurarama nezvakadzika. Enda zvishoma zvakadzika. Tariro rine simba huru. Kuna vaHebheri sauko 6 ndima 19 inotiyeuchidza kuti naMwari isu tine tariro sechibatiso chomweya. Tinoramba takasimba takachengeteka. Kunyangwe dambudziko rauri ringaodza mwoyo sei, unogona kuvimba naMwari, uye nguva yake yakakwana muupenyu hwako, uye mubatsiri wako achaunza kununurwa kwauri. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.